uri Zimbabwe aiwa kwazovugwa hombe manje noda kwokuti vakomana vaviri aiwa George Charamba naSengezo Chabangu votaura mashoko aiwa anoti pesanei mbijana amene kuti anotaura chokwadi ndeupi kana kutaurira ndeupi, asi bottom line yatoziva ndekuti aiwa vakomana ava vadoreva nhema. Sadapinda mashoko abudisa nyogwa muzara nazoti bva subscribe or like utina on the bell icon. NoSengezo Chabangu anoyanyira mashoko kuti let's take the votes serious and make sure on everything we do we make informed decisions. I don't think that was a good move to resign in the first place, and SADC won't respond because they know you resigned. Mashoko achagwa naSengezo Chabangu achiti aiwa move rakaitwa naChamisa rekuresigna aiwa akamanyira akakasirira zvinhu anga asikafaniri kuresigna, asi panapa tiri kuona kuti Sengezo Chabangu aita as if Nelson Chamisa yaiva wish yake kuresigna, but tinoona kuti panapa George Charamba anozovhurika manje onyera kutaura mashoko ekuti opposition politician Nelson Chamisa would still be the triple C leader if he had accepted the offer to be the leader of the opposition in parliament. Ndo mashoko ataura kuti aiwa Nelson Chamisa anzi akaramba offer yekuti ave mutungamiri weopposition muparliament, which means kana akava the leader of opposition in parliament anenge akuteerera zvese zvaanenge achiudziwa neparliament kana nevanhu veZANU-PF. Zvabuda pachena kuti aiwa vana George Charamba ndovakaisa Nelson Chamisa pakona kuti azopedzisira achiresigna zvakazofulfiliwa naSengezo Chabangu. Atikuona kuti on the other hand Sengezo Chabangu ari kuisa Nelson Chamisa pakona achiti aiwa wakaresigna wega asi ari iye akamudzinga. Saka chimbotiudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko avo vaviri ava. Aiwa pinai comment section medu mutiudze mafungiro enyu, musakangana kusubscribe kulike channel tina on the bell icon.